pamusoro pedare. Nhau yangu yakandiita kuti ndisvike pano ndekushungurudzwa nemukomana uyu. Mavuse. Tarenyei. Anze kushungurudzwa nemukomana. Ndatara kushungurudzwa kwacho. Nguva yandakagara kumba, iye aipinda, ineba yangu aipinda mumunda mangu zvishoma nezvishoma. Ndokubva ndazomuendera ndikamubvunza ndikati, nhaiwe shamwari, kugejo rako iri rakananga kupi? Akati, enda kuna sabhuku wako iyeyo akakupa muganhu usiriwo, ine akandipa umwe, handine nechiovheti chako. Ndokubva ndabva ipapo ndobva ndarwadziwa, ndokubva ndaenda kunoona senior sabhuku. Ndobva ndamutsanangurira ndikati, sabhuku, ndizvo zvandaudzwa. Sabhuku akanditi, iwewe chitsvaga mari yetsoka kuti ndiuye ikoko ndozokuenzanisai pamuganhu. Saka ndiri pakati pokutsvaga mari yetsoka, mwana wake akabva awira mumvura. Awira mumvura tiri parufu ipapo. Iye akanga asinawo futi kana nechekubata. Ndokubva audza shamwari yake kuti kumbira mari kuna gogo kuti nditenge airtime. Ndokubva shamwari yake yanditi tukumbirawo mari yeairtime. Ndikati, inini kumba airtime ndinayo yandandisati ndashandisa. Ndikaenda naye kumba kwangu, ndikatora airtime ndikamupa. Anauza kuti airtime iyeyo futi yakutondiparira. Ndokubva asifonera hama dzake dzese, ndokubva dzauya parufu apa. Dzauya parufu apa, vakuda kuviga mwana. Akanongedzera churu chiri mumunda mangu kusaidi kwaakapinda zvakare iye. Ndokubva ndati kune mamwe madzimai ndakagara nayo ndikati, paari kuda kuisa mwana apa mumunda mangu. Ndobva nditi, kana matotadza kusumudza mhepo ipo papa, kana atoviga mwana wake zvinenge zvatopera. Saka ndobva ndanotsvaga senior sabhuku. Ndikati, senior sabhuku, uyai kuno, honai churu ichi. Saka ndandazviona, but zvakudai mimi varidzi, ndandazviona kuti churu chiri mumunda menyu. Ndikati, ndoita sei? Ndokubva amudana kana kwana katatu akaramba kuuya. Ndokubva hama dzake, vakoma vake nevandin'ina vake vakabva vauya. Ndokubva tadana zvakare sabhuku wangu anova chemvura. Ndokubva auyawo. Ndivanga vasangazive muganhu sabhuku vangu. Vakatotanga kuziva muganhu ipapo since masabhuku vakapiwa usabhuku nechamanje manje. Ndokubva vati sabhuku senior ndobva ati kune shamwari yake yakaita kuti auye pamunda ipapo, kuti iwewe inini handisi kuda kuenda ipapo, ndikuda kuti iwewe uende onomira pamuganhu chaipo chaipo pawakauya neshamwari yako ndichikuratidzai kuti uyu ndo muganhu wamuchaganhurana namuchembere aripo apa. Chienda unomira ipapo. Ndokubva anomira. Ndokubva audza vaning'ina vake nevakoma vake zvikanzi, muri kuona here pamirirwa neuyoyo nechuru chamuri kuda kuradzika mwana chiri mumunda mani? Zvikanzi chiri mamuchembere. Zvikanzi saka toita sei? Zvikanzi ngatingoyo, since panga paitwa rukawa, ngatingochera tozotaurirana, kana taviga mwana tocheka pisi yake toisa kwamuri. Sabhuku senior ndokubva ati anga agara apinda nechakare pamuri kuda kucheka pisi yake muchiisa uku. Ko iyi ndima yanga agara apinda kare iyi munoita sei? Zvikanzi tinotanga tasvika pa position pakanga apinda iye, then tozocheka ndima yake toisa kwenyu. Nyaya yenyu ndeyekuti akapinda mumunda menyu akaisa zvakare guva remwana wake mumunda menyu. Hongu akasungirira zvakare machira matsvuku mukati memunda wangu inini, anova asingabvumirwe futi mukati menzvimbo yedu kuti machira matsvuku haabvumirwe. Pamusoro muchandiregera ndinoita kauka kama aiwa taifanira kutosiya uongo usingafanira kunge uchitotaura because unobhadhara marida wakuti uregerere kudii kwacho taurako zvavari kutaura gogwava zvimwe zvacho zvezvimwe zvakaitika, but zvimwe zvacho hazvisi izvo zvavari kutaura. Zvakaitika pakasheka mwana wangu ini, masabhuku ese masabhuku chemvura nasabhuku ngoroma vakanga varipo. Ndobva musi wokuti pakunovigwa mwana zvesho pane zvavatsanangura vachiti izvo airtime zvese shuwa ndo vakandibatsira neairtime yogogwa.
Pa muso kunovigwa kwemwana wangu gogo takamuka kuseni ndobva masabhuku anzi masabhuku zvaizvati asira taura kana utsine chikuita nena uri taura zvaipa mwana wako wakamuviga kuarea ipi ndakamuviga pachuru chiri padhuze nekumba kwangu inini mumunda mani zokuti mumunda nguva churu ichi nguva isati chaiti chimunda mangu inini sabhuku ngoroma vakati chiri mumunda mani musi wekuvigwa kwemwana ndo pakazobuda chiro chinzi chiro chiri kumunda kwambuya sombati ndo vakanga varipo pamukabata minda mese sabhuku ngoroma ndo vanga varipo ndo vakanga varipo vakati ndechomunda mani tinoviga mwana vakati munosununguka kunoisa mwana pachuru chamunoona chiri mumunda menyu ichocho chakanzi chiri mumunda mani musi wemugano musi wekuvigwa kwemwana musi wekuvigwa kwemwana takaenda pachuru ndo pakatanga kuratidza kuti vanhu havasi kunzwanana pachi churu ichocho chakanzi chiri mumunda mani nasabhuku ngoroma magogo ava pindura muswa sorry ichokwadi kaka chiro chakanzi chiri mumunda mangu here taurako musi wekuvigwa kwemwana ndio musi wakanzi handitadzane mugano ini ndobva ndati inini handizvikwanisi kuti ndiradzane chi mugano nokuti patakaenda pachuru titaunoradzana guva remwana masabhuku aripo tatipindurai kuti chikanzi chiri mumunda mani kupindura zvanisira kubvunza chiri ichocho chakanzi chiri mumunda mani musi iwoyo mazikoma ako aripo inini handina kuenda pakare pavairadzana vakati chakanzi chiri mumunda mani asi kuti wakaenda tati chakanzi chiri mumunda mani chete nometa iwewe dheyo kanotongoromani vachaona kwe varipo tingapedza nguva vangoromani ngavauya atombotanga taura kuti ndo pandakaziva ndemagogo zvina kuti handichaziva hapana aenda ikoko handiko kutaura kwati kuti hapana aenda ikoko ngatipindire hapo vangoromani chii chapa kuti vanhu vamira pa vari vaviri chaita kuti vanhu vaviri vamira apa inyaya yekutadza kunzwanana pamugano mushure mekunge mukomana uyu aviga mwana wake mumunda magogo tatenda sabhuku nokutibetsera wazvinzwa here shama wazinzwa ndo mhosa yapa mai ava kuti vauye neuku nokudaro kuti mutadze kuwirira amai mukuda chii nezvakaitwa mambo ndiri kutochema nemi ndiri kuchema nemi mambo sokuuya kwandaita pano ndakatoona kuti ndakatosununguka ndimi mumwe mungandibatsira nokuti munhu uyu hakusi kutanga kukakama kwaari kuita kutotanga kukakama ipo papa haakakame munhu uyu aiwa tati mimi mukuda chii akambondipindira mumba uyu ndibvumirai kuti nditaure zvimwe zvaanondiita munhu uyu anondishungurudza uyu munhu uyu chokwadi tangamirira kunzwai sezofanira torena akakupindira mumba akaita sei akapinda mumba ndakanga ndasiya mukomana akanga abva kumvurwe akasvikira panext door pangu ndokubva ndati iwewe zvavauya inini ndafunga kuenda kumba kwangu kumhangura iwewe wasara uchirara umu sinzi wauya peshamwari yako apa kusvika ndadzoka asi pandinodzoka ndoda kuona magadzira dara remapuretsi svikanzi haisi problem gogo saka mwana uyu arara mumba kudaro makuseni akavhamuka achivhakiya ndokubva aenda panext paakasvikira pane shamwari yake shamwari yake zvikaenda ndakatokumirira andei kwamaiguru tonoona maiguru tandainiwa tiende ikoko zvikanzi oraiti ngatichidzokerei futi nepagogo tonotora demo nokuti gogo vati vauda kuona dara remapureti rasungwa zvikanzi oraiti ndokubva vadzokera pai uyo anga ari pamberi shamwari yachona yekufamu ikoko ndokuona dhoo rangu rakavhurwa zvikanzi iwe pawarara umu uchiuya kumba uko hauna usiya wakiya dhoo zvikanzi ndakiya zvikanzi dhoo rakashama zvikanzi rashama nei ndokusvika ndokuona
kunolokwerwa kuya loko rakalokwa. Iye asunungura waya dzake neuku kusingalokerwe uku. Ndo apinda. Saka vakomana vari kukakadzana vari panze. Ndokuti mumwe wachona ngatipinde mumba imomo. Vakuda kupinda uyu akukona kwebedroom ka2 rooms. Kona kwebedroom yangu arimo mumba imomo. Akuti kana kuti wakaonga ari kuti adzinge vakomana vabude kuti mune muenza akauya handizivi. Vakomana vakaita chivindi ndokupinda ndokumuona iyeyu arimo. Anzi hatina kutaura naye. Saka abva tangobuda panze. Iye ndobva atiteera ndokusunga tiwaya take kana kumbonyara ndokusunga tiwaya take tasunungura tiye ndokudzika kumba kwake. Adzika kumba kwake azvina kuperera ipo munhu ndinomushase shumba. Akabva andinga akandivhevhetedza zvakare akati ndipo mushonga wasiya mumunda mako pawanga uchirima wokupisa sora. Ndikati andasiya ma1 liters angu 2 asina kuvhuriwa. Akati ndipe. Ndikamupa uyu nokutya plus pandandiri pachona ndaigara ndiri 1 ndikobva ndamupa kudaro ma1 liter aya akowa haachandipa. Gore rapera tapinda mune rimwe akowa haachandipa. Ndobva ndamuendera ndokuona gejo rake riri panze. Ndakasvika ndikatora mambo gejo iroro ndikaenda naro kumba. Simba ndakariwana musi iwowo. Ndikanosvika ndikariisa mumba mangu ndikarivharira mumba mangu. Iye akazoteera ndikati handikupe tanga wauya nema1 liter angu. Zvadaro shamwari yacho ndobva yauya zvikanzi gejo ramakatora nderangu ndipei. Ndichanomupa puresha yekuti akupei mushonga. Ndokubva atora gejo riye ndokuenda naro. Mushonga handina kuzombouwana futi. Ndokubva ndazowana paine joko pamba pake. Ndokubva ndasvika ndobva ndasimudza futi joko paine mukadzi wake. Ndikati ndatora joko iri udze murume wako auye nemushonga wangu. Haangambouya nemushonga wangu. Zvadaro anogara akandivhevhetedza zvokuti izvozvi pazofa mwana wake zvimaturusi zvake zvekuvakisa zviriko kumba kwangu. Auya andivhevhetedza zvikanzi ndiri kudawo mari. Ndine 1 week ndiri kugeza ndisina sipo. Ndine 1 week ndisiri kudya muriwo nemafuta. Ndipe $10 ndikuvakire gomba rako retoilet. Ndikubva ndatora nekutya mambo. Ndakaenda ndikanotora $20 mumba ndikaisa muhomwe. Ndikaenda panext door ndikati itai kunge ndimi mandipa mari. Handisi kuda kuti uyu munhu azive kuti ndine mari. Mimi ndipei $10 yekuti ndimupe. Ndokuuya mai vaye ndokundipa $10 ndobva ndapa mukadzi wachona. Anandichungurudza kani munhu uyu. Baba nauya tiri kutaura amai dzimwe dzaitoda kukubetserai. Dzimwe dzacho inyaya dzemapurisa vakamirira kukubetsedzai ikoko. Isi yedu nhasi uno yatoda kutonga inhau yekuti uyu murume uyo akashora avana sabhuku kubatanidza nemi ndokunazvipa kuti aiwa tida kuti tipinde umu tiise guva imomo. Ipapo ndomhose yawinayo. Akati ndikaisa guvamo ndimaise yato yangu yatora munda nechitsotsi. Ndotokumbira futi mambo kuti ndinoita sei nemwana wake ari munda mangu. Nyara wapandisisa ndiwo nyaya iripo ndeyekuti iwewe pawakanaisa guva basi iwewe dzoka pamuganhu wako. Aiwa takupa nguva yekutaura. Ndakusumudza kuti iwewe pamuganhu wako iwewe unowaonga uchiramba kuti munda uyu ndemunhu. Sabhuku apupura kuti munda ndiwo uyu wazinza. Asi iwe ukunzi wakaudzwa munhu asati avigira. ndikagona kupadavira were maitikira sabu kungoroma mugano wavo munoziva pakati mwaguva remwana. Saka isiri kuti baba dzose tingataure tikadii imimi amai ava kutoshungurudzika handifana kunge tiramba titaura navo kana ndikatarisa eji yavo ndamai vangu. Saka handidi kuti varambe vachizovashungurudza. Iwewe toda kutoti tikukumbire kuti vakunzwire tsitsi asi iwe mumunda mavo ibva buda chokwadi vangazotora nachakamira buda munda mavo buda tikuitirana enda dzoka pamukana wakauzwana sabhuku ende chipa amai mukudei anzi muri kudei kushungurudzwa kwei mukudei ingoti igaka 1 inini mambo handina chatiri kuda kwamuri asi ndoda kuti abhadhare dare rino. Izvozvo atatanga kudhara kurizvidza akabva kufurawo musi unoyu nhasi uno ataura kuti haana mari.
dare atadza kubhadhara ngabhadhare dare rino. Kana pane zvamunoda mambo ndizvo zvandiri kuda kuti akubhadharei. Ini changu yandoda ndechekuti munhu asingazive mutemo ngaadzoke kwaakakurira kune mutemo wakanaka. Ndo chatogona kuti tikuda. Ngatotigonera nokuti andipfuwisa munhu. Nokuti imimi kuti murambe muchigarisana makatarisana hazvigone. Maita shungu dzakanyanyisa. Musapedzera matozonangiwa uroyi mega. Ndizvozvo. Saka isu sedatu kuti aiwa tofanira kuti kutakanudzei. Saka tatanga kubvunza kuti imimi mukudei tisati takutakanudze. Wazinzwa here amai ava tisagona kugarisana. Ndakati achauya akandipfekera maski mumba mangu muzukuru wake achitaura. Munda wenyu hauna ovaleta? Handizvo sunungukai kusuduka ipapo. Kana kuti mimi kana muri munhu chaanonzivisa chemai nasabhuku mutsvage mumwe wekuti aendoko mumwe wenyu aendoko muchinjana. Awazinzwa hatingatogona kukudzingira asi iwewe ona pako pekuti uwane mumwe munda wekuti muchinjano kudai iye adzoka apa atedzera muganwa uripo kwaunenge waenda kusaneta kareya kako futi ikaka kana kushandisa pekugara takunzira dzidzi wototaura nasabhuku kuti vaone kuti pane munhu anogona kuchinjana naye. Vakatadza kuchinjana ipapo aiwa zvako uri kuti usununguke zvako ufambe uende. Ndiapo musaini. Isa hatina chatiri kuda kuno. Pane mumwe apa chino. Zapera nditi.